Mambo Mutasa. Ndamire pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Ndichataura ngezvechokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyemba chabatwa ngemhosva. Mwari arimubatsire. Mwari arimubatsire wangu. Pamusoro idare, pamusoro imambo Mutasa. Ini ndinoitwa Peter Masauri. Ndechibve kwaMarange Bocha. Ndinewo nhaurwa yandinayo nemhuri kwaMakoni. Ndine mukunda wakarorwe mumusha mwaMakoni. Arorwe mumusha mwaMakoni. Pakaende koite dambudziko. Ini ndobve Bocha kwaMaranga. Vanobve Nyamando. Ode muno. Nah, it's okay. Ndandufunga pamwe. Andikwanisi kungizwe nyaya dzekwaMarange kana dzekwaMakoni. Dzinofanira kunge dzichienda kupi? Ikoko. Alright, yes. Since it's okay, tende mberi. Zvadaro ndine mukunda wakarorwe mukati mwemusha waMakoni. Mukunda wangu wakagara kwenguva yakareba ari mumusha. Ichigara ichingogara mune zvakanaka. Asi zvakazoende kuti hezopo ngekufamba kwenguva mukunda wakauye kumusha. Ichitaura chiti ana baba we ndine dambudziko rindiri kusangana naro mukati mwemusha wandakarorwa. Tobvunza dambudziko riri kusangana naro mukati mwemusha wakarorwa ngerei? Akati ini ndiri kusangana nedambudziko rekuti nehama dzemurume hatisi kuwadzana ba. Dambudziko riripo pari kunzi ndiwo wakauraya baba edu. Pane here wakunongedza kana kuti angori matukano akazi kungotukana kuti tinoti chingodini tichingoita. Isu takashingise wedu mukunda tikati aiwa iwowe kuti iwo ari kuziva kuti iwo ndiwo wakauraya mukunda wedu. Achadini? Wakauraya baba edu. Achauya kumusha kwedu chichitaura kuti ndozvakaiti chinyi mwana wenyu. Iwo ogara ndozvinoite mukudini mukurorwa. Takaramba tichishingisana newedu mukunda. Akagara saizvozvo. Zvadaro ndofunga tine makore anokwana kuite 3 to 4 years here pakati apo kuti ndisu chakanganisa. Mama wangu wakafa inini. Mama wangu wafa. Wakagadzira kubve kumusha kwawo uchiuya kunhamo. Vari kuuye kunhamo ndopo wakataurwa uzi mukoma emukwasha wangu inini washaika Mozambique. Kobva wauye kumusha uchibva wapedze dambudziko raamai. Uchipedze dambudziko raamai wakasumudzana kuende kurufu uko kwa Hondo. Wechisvika ikoko pakaende hanzvadzi yangu nemunin'ina wake waanotedzana naye nevakunda vavo. Wakati wechisvika ikoko senguva yanga yapera wakati wechipinde mukati mwemusha pakaende koitike chiitiko chekuti wakati wechisvika hanzvadzi yemurume wangu inini yemukwasha wangu yakaita sekubudirwa. Zvikanzi waiti haudini hauyi. Nhasi tasanganiswa Rusiya. Wakauraya baba angu ndo wakandiuraya. Nhasi tasanganiswa pano. Aya kobva atogarisika. Akutoshaya kuti chinhu chiri kumbodini chiri kuitika. Vadaro wakatore nguva yakareba. Wanga akabudirwa uya echingoite zvanga echidini echiita. Kusvika zvakazoende kuti zvapera. Sevanhu vakanga vasvika kude kuende kuti waende kobatana nawo maoko. Hapana kuzobatana nemaoko kwakadini kwakanaka. Hanzvadzi yangu nemunin'ina wavo nemhuri yangu yavo yacho wakandotsvake pekundorara. Kwechedza kobva adini kobva abuda. Kobva adzokere kumba kwawo kwaMutara. Echidzoke kubve ikoko wakauya achitaura kuna ana baba kuti ana baba we kwitakaenda kuya ndotsaona itakasangana nayo. Kwitakaenda tikati isi takadaidze wedu mukwasha uye kuno mukwasha haana kuite nharo wakauya tipe tinzwe chakaitika kunga mudini muri. Mukwasha wakatsanangudzawo semaonere akadini aakazviita.
ana baba akati aiwa isusu toda kuti tichiziye kuti chimwakapume mukunda wedu kuti ndiye wakauraya baba yenyu, proof yacho mwakaione papi? Mwakafamba ere mukadini kuti muzogutsikane kuti shuwa mukunda wedu ndiye wakadini wakauraya baba yenyu? Vana baba takasumuka tikaende mukati mwemusha wokwa Makoni tichide kuti tizwisisane nevanhu wokwa Makoni tingori chinhu chimwecho. Bambo nemukwambo hapana kutukanapo, takati ungoti tinondo tigadzise zviro zvidini zvinake. Vanhu wokwa Makoni wakaramba kutaudzana nesusu, tikasvika takaita kutange kuende kumba kwavo akaramba, tikaende kopotere pamba pasabhuku taide kuti titaudzanewo nemhuri kwa Makoni tizwe kuti chiri kuitika chini. Vakauya akadaidzwa naSabhuku, vadaidzwa tiri mukati mwemusha waSabhuku. Hanzvadzi yemukwasha wangu yakamboya yakanga yakabudirwa yakauya yakabudirwa. Vanhu tikatovhunduka kuti chini chiri kudini chiri kuitika. Kobva angouya akatara kusvika Sabhuku wakati aiwa dzikamai mutaure chinyi nhauhwa yenyu piri. Kupopota kana kudini handizvozvo zvinoitwa batagarisi, dzikamai mutaure nhauhwa yenyu. Vakataura zikanzi Rusiya ndiwo akanduraya, ndode kuripwa. Ini ndakabvunza Sabhuku obva nditi Amasvaure taurai nemunhu uyo. Ndakabvunza ndikati iwo ndiwani? Vakataura kanzi ndini Makoni. Wakauraiwa ndiani? Akati ndakauraiwa naRusiya. Wakauraiwa sei? Akati wakandisire shuga mumahewere. Ndikati alright, chindakukumbira saMakoni kukanganisa tisakadini takakanganisa, asi ndakukumbire kuti mubve pamwana wenyu mwakagara, hamubudiri pamwana wenyu muchishungurudze mwana wenyu. Izvozvi ndiri kumupe go ahead yekuti sumukai mwende morwise kumusha kwaMasvaure pari zvino izvi. Kana mwoona kuti zvinoshupa tangirai pindidini panapa, pindigere panapa. Kana kuti ndoda kuti ndisumuke kubve panapa mukati mwemusha waSabhuku ndichidzoke kwende kwaMutare bocha kwaMarangi, ndoda kuti musvike mwakagare pamwana wangu inini, musaende kogare pana mwana womweniba. Inini ndakabereka, endai mwogare pamwana wangu. Ndichisvika ndoda kusvika ndichitangire ipopo, ndobva ndazive kuti shuwa vanhu wokwa Makoni wakutange kudini kurwisa. Akati zvanaka, ndakanga ndichishaya nzira yekuti ndidini ndifambe, saka mwandizarurira ndakudini ndakutoenda. Izvozvi munosvika ndadini ndako. Tikati zvakanaka. Tobva tabvepo, Sabhuku akati saMasvaure nyaya yenyu ihombe iyi, handikwanisi kuibata ndiri ndega. Chizvakuita ndine mukuru uri pamberi pangu unokwanisa futi kumboti adzwewo nyaya iyi. Nyaya yedu yakasumudzwa naSabhuku akaitsvete kuna Ishe Chidawanyika ndisanyamandwe. Akaitsveta ikoko, tikadaidzwa tikaendepo. Uya wekubudirwa futi uya, tasvike ipopo akauya futi akabudirwa saizvozvo. Ndikamubvunza ndikati aiwa inini handidi kupikisana nemupenyu, ndoda kupikisana newo wakafa. Kubva pitaisirane agreement muso uya ukanditi ndiri kunosvika ndagare pakati pemwana wako. Nanasi ndakamirira, ndode kuti uende kogare pamwana wangu ndotangire ipopo, ngekuti chikatangire kugare kuna baba munini kana kunani atizokasiki. Inini ndindauye panapa, ende korwa nemwana wangu kana korwa nenini. Tikasirane ipopo kusvika samnya Ishe wangu akazonditi saMasvaure nyaya mwaiona iyi piri, asi inini handikwanisiba kuiti ndinopotsora. Adzisi nyaya dzedu, iyi nyaya dzinodini tinodarisa dzoende mberi. Ndosaka mwaona ndasvike pano muzuva ranhasi. Chidawanyika akangoti nyaya ndinodaritsa, haisi handina saizi nayo. Handizvi zvinongokaruka zvangoitika.
Monica. Anonzi Eric. Arikubudira pana Monica anonzi Eric. Eric. Ndo baba vedu wacho. Inini ndonzi shipo. Eric. Como Eric? Masika Eric, como Eric? Masika. Ndakaurayiwa naRusia. Anova muroora wangu. Ndakakumbira shuga kumuroora. Kati muroora ndipewo shuga. Ndise mudoro rangu. Muroora akandipa shuga. Ndikaisa mudoro. Ndikamwa doro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara nemudumbu. Handina kurarama kubva ipapo. Ndakabva ndafa. 1995. Doro rakatengwa nemukadzi wangu. Akauya naro. Ndikarara manheru acho ndisina kurimwa. Mangwana ndipo pandakakumbira muroora shuga. Muroora ndipo shuga ndise mudoro rangu. Rikuita kakuwawa. Muroora akandipa shuga ndikaisa mudoro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara. Ndichibva ndafa. Chikokiana. Chakatengwa nemukadzi wangu akauya nacho. Mukadzi wacho uri? Haapo pano. Uri? Asara kumba. Kusara mukadzi wako ndiyoluziva kukabva chikokera. Ngotoda kuti mhaka ine chikokera nomunhu akaisa shuga chizoti wakauraya wakakuraya. Because chinoitika chikokera ukachimwisa chinokura. Because chikokera mata iethanol. Chikokera na iethanol. Saka ethanol imomo
wamwanoedzera chi shuga yebrown handiti kuti chinyase kuwira wamwaonesa heji mikaka yeheji wamwaonesa fertilizer wamwaonesa zvakawanda zvinopakushikokiyana kuti chinyase kukiya munhu asi zvachinoita manje mukaita overdose ye1 of zvinhu zvamaita additives yamuwisana chinokuputisa matumbu ese one time because vanomwa doro handisi kune whisky kune brand kune spirits right saka chikokiyana chiri kulist yemaspirits saka maspirits if not controlled kanoproducer hit yekuti haya meno zvaunoona unoputika matumbu ese andizvo saka toda tive very careful kuti Eric uri quite sure here kuti mushuga ndiyo yakakuuraya kana chikokiyana ndiyo chakakuuraya shuga mama akaiswa chii mushuga chakakuuraya shuga mama akaiswa mushonga ndakati pandakapiwa shuga ndakatarisa mushuga mami nezvinhu zveyero zvaibudikiramo nezvimwe zvakaita budeka saka iwe zvawakazoona zveyero waizokuirei kuona zvino zveyero ndakangomwa ndakaisa mundoro ndichibva ndamwa wobvira kufira Eric naye Eric ndanga ndisingazivi kuti kubvira zvinouraya kufange tsitsi dzekuti ndiyeshuga yemuroora ndanga ndisingazivi kuti zvirumu zvinouraya but kutoona kana wakukwanisa kunditaura Eric kuti wakatoona zvino zveyero asi wobva wakondira kuenda kuzvimwa zvinhu zvosiri kuziva kuti ngezveita anofanira kukanda iwewe ndekupi ngozi yako kuti uri ngozi kaizvi ngozi yako inofanira kubuda kupi kuti iripwe ngozi uko kunozokupimana kwaunotaura isisi tinoda kuti ngozi ibude kwainobuda kwafanakubuda yochibatsirwa because ngozi inobuda kupi inobuda kune munhu akamuuraya haibudi kune munhu asina mhosva kuti izozi ngozi inofanira kunge yakutambudza kana isati yatambudza haisati yangozi muri kuzwa here zvandikuta iwewe Eric kwemuroora chii chakamboitawo kushungurudza muroora kuti tizive kuti zvishuwa muroora ane chekuita nechii kana kumba kwawo kana vana vake handina chandakaita chiita sekukaibva pauri apa enda kune munhu akakuuraya because kana ukaramba mune vana vako usingaendi kune munhu akakuuraya munhu akakuuraya anoramba rumwa kofi yake mazano kutorora unomwa kofi yake orara iwe uchishupa vana vako saka uri kuvashupirei vana vako uri kushupirei vana vako vana vako kukanganisirei chauri kushupira vana vako izvozvi chii because mwana wako haana chakakukanganisira uda kuti vana vako urwire hondo yako norwa rega chii wakahondo kana uda kumonyorera munhu zvichiita mangwana chaipo dauziva kuti muroora wako rimwe gumbo rakataisa mberi rimwe rakataisa mumashure tovataiziva kuti wakudii wakurwa hondo dzako then wokugadzira handizvo kana zvichiita ita kuti mwana wemuroora mangwana apfume ari kurira kunga mombe buu toratidza kuti Eric wauya zvino ukati uri mwana wako woenda kubuda wokushungurudza kuti mwana wako handizvo saka toti uri kuitei manje toti uri kuitei manje usashungurudze vana vako wozi vana vako havanei nekufa kwechii nekufa kwako handizvo enda kune munhu akakuita sei shungurudza ikoko uruti yes pamusoro ini ndinoitwa Edna Mashauri ndakamira ndiri mukunda Mashauri ndiri kuda kubatsira ndoti nditezvara vangu vari kubuda tezvara vangu vechitanga kubuda patakaenda kunobata maoko kwashaikiwa ndakavaudza vabudirwa nhasi havana zvavari kuita vaigiya pasi zvokuti paitinhira ruwanzi ndakatya asi ndakambozviona
ndakatya takatadza kuvata isu tauya kubata maoko. Ndakamutuma ndiri mwana mudiki ndakati baba sorry takakuurayai ndinokumbira muende kumusha kwaMasvaure bocha marangi vari pava kana vari ari Eric wacho. Ndakamuudza inini ndiri mwanasikana pandakamuudza tikati simuka izvezvi uende kumusha kwaMasvaure babangu namayangu akafa asi isusu takasiyiwa tiripo 7. Ndiri kukumbira kuti unotirwisa. Tine vana vanakomana ava vane vana vanoti Masvaure. Isusu tiri vakunda takatoroorwawo asi ndiri kuti kuvana vevakuve vahanzvadzi dzangu vanoti Masvaure buda ikoko. Ndizwe kuti mwana wadona kuchikoro akati he ndinoda kutomona Rusiya wacho ndikati mona ndimumonye izvezvi ndinyatsokuona zveshuwa wakaurayiwa. Akade kusimuka akadonhera pamuti wanga uri usiku dzomuma past 11-12 dzeusiku akabatwa nehama dzake Eric. Ini ndikati uraye Rusiya uyu akada kumukikirisa akati he makutoshaisha kutaura. Ndikati no kana uyu ari kubudirwa uyu ndoda kutaura naye ndiwo mwana wangu anotoziva kuti svikiro kana rikasvika rinotaurwa sei. Saka hafanhi kukana ba kana chinokana ngauye kumusha kwedu. Ndakamupa go ahead Eric handichakuremekedzi ngokuti zvauri kuita hazvisi kunakidza. Ndakamupa go ahead Eric simuka uende kumusha kwaMasvaure. Mambo ndofunga munoziva kuti Masvaure yakati kure zvamunotoziva. Andina chandakaona 2019 2020 kana ndisimuyi mistake anditaure paakabudirwa taane almost 4-5 years ari kubudirwa no action uri kutitambudzire akati arikuda kuripwa. Haisi mhosva kuti tauye mumusha menyu kuti mutiwanike zvinhu zvakarongwa naMwari kuti tiwanane. Saka kana akushungurudza Eric wona waparadzanisa hama dzako uyu Eric uri kukonzerese kuti uyu murume uyu akaroora uyu nehama idzi nevana vauyu hazvionani pamusaka paEric mufi. Saka Eric ite zvekuti vana vako vayanani ndokunonzi kuvaka. Ini ndiri muroora vako ndiri mukunda wekumusha kwevanhu. Saka ite zvekuti vana vako vayanani kwete kuparadzanisa zvauri kuita Eric. Ende buda kwaMasvaure wakaziva kuti akauraya ndizvo here mambo. Ngaasatambudza ndati hana chaari kuita nhasi mubudirwa uyu akagiya ruwanze kuti giya akagiya kuda isoka akati kunge mbwa ari munhu uri kuti ngazvimboitike kwaMasvaure wakaziva kuti akauraya mazviita mambo. Right, isusu hatitadzaona. Eric uri kwenda. Eric uchikwera. Ndiripo. Taura neni Eric, taura neni Eric. Ndikuda kuti Eric nyaya nhasi ipere. Handida kuti urambe uchitambudza vana vako ba. Kana uriwe Eric ndati inini Eric enda kwaMasvaure nhasi. Ndinoda kunzwa kwaMasvaure wakushungurudzika ndiwe. Wakubhadhare wakuripe kana wari wakakuraya. Enda handizvo ndikuda izvozvo enda ikoko. Usapindura ndatini ndotereka ite sei enda kwaMasvaure ushungurudze kwaMasvaure usashungurudze vana vani wako pawakabereka. Usashungurudze vana wako wakadii wakabereka ba. Enda woshungurudze munhu akakudii akakuuraya. Alright, ndinomubvunza imi mwana Masvaure asori wana Makoni. Nyaya yatanga wana Makoni makambofamba here kumwe kwamakambofamba baba wenyu afa. Pamusoro waichangabe. Yes. Inini ndini mukuru kwa Makoni. Ndini mukomana mukuru. Baba wedu Zveshuwa wakafa. Ndaitwa Robert Makoni. Baba wedu wakafa. Ndaivapo musi wazvakaitika. Ndanga ndakabva kuHarare yanga iri Friday. Saturday makuseni mai vakatumira munhu nedoro. Vakauya naro riri muchisikati. Ndobva vapa kuna baba. Ini ndaiva mubani mudzimai wangu tiine kamwana nenokakarizvo zvikakura kachiri kadoko doko. So baba vakakumbira shuga Zveshuwa ndaivapo. Vakakumbira shuga kumuroora wavo. Ndobva vapiwa. Zvaiva mushuga ini handina kudi yangu.
handina kuzoona. Ndobva wapuwa bva wanwa doro that very day. Ndikutoshandisika kuti baba wakutaura kuti ndakarara ndakurinwa. Wakarinwa that very day. Ini ndikatowakumbira. Baba ndikumbira doro vakati handidini doro ravo. Ndikabva ndavasiya. Ndokunwa doro ravo. Saturday iyoyo baba wakarara zvakanaka. Kusvika Sunday tikaswera zvakanaka. Sunday manheru ndobva ndakazomutswa namai kuma2 baba ari kurwara. Ndikasimuka ndikaona baba zvisho baba wa serious. Baba chii inini havana kumbonditaurira. Baba chii ndakanetseka na baba wangu ndiri ndega pavana vavo ndindaivapo kusvika ndivavige. Ndikaneseka navo ndikatakura ndikaendesa kuOD Mutare. Baba havana kumbonditaurira kuti chii. Mai vaivapo baba aiti akafenda umuka. Akafenda manesi achitidzinga tichidzokera sevanhu vanga vaine murwere wavo. Ndichienda baba wangu akasvika pakufa kunyarara ndiri pachest pavo. Ndichitraya kubvunza kuti baba chii havana kunditaurira. Mai vaivapo havana futi kunditaurira. Baba azofa. Baba arara. Takutobuda tichichema takuenda. Mai ndoko wakatanga kundiudza kuti mwanangu baba wakufa kwaita wakandiudza kuti apuwa shuga ine poison nemurwa. Nai mai. Pese baba ndaibvunza. Madii kutaura baba wacho achiri mpenyu ndikawabvunzawo. Kanza ndaona kuti mukazotaudzana mashoko asina kunaka. Zvakanaka. Takagara. Ndofunga baba wangu ane almost 30 years afa. Takagara nyaya yakaramba ichitika muka. Ichidonha, ikamuka, ichidonha. Wakazonyatsa kumutsa nyaya iyi hanzvadzi yangu arikubva nayo. Iyo iri pakona apa. Ndiyo yakazonyatsa kuchisimudza nyaya. Ndiye akatanga kuti uyarapo. Ndiye akatanga kuti wapa kwanonzi kwambuya mangidza kwapa ndini. Nganda kuti ndini baba. Saka todi ndaenda kuMozambique. Ini ndakatosungwa maoko ndimakumba. Ndikaenda kuMozambique unonosvika muchigadzirirwa kuti ndite hai zvakanaka. Zvakanaka. Une waningina wangu. Katitsvake mari. Waningina wakatanga kutsika. Kusvikira wabva wachinja. Ini ndandikusedzera ndandakwa mutaro mazuva acho. Wakabva wachinja vatanga kuti wauyu. Vandadaizwa nemukwasha. Uyai kuno kundasvika toona kuti ndapokota paya. Chii pamba kuti mukwasha munoti nyadzisa ini. Ndobva kuti kakara. Mangwana acho ndobva ngatidzike kumusha. Ndichinosvika kumusha ndobva wabudirwa futi. Tikanzi ndini baba. Ndikati baba. Munono kuti kumba kumkwasha sei? Tikanzi aiwa ndine hasha. Ndakaurawa ini. Saka todii. Tikanzi aiwa. Ndinoda kuti muende kuMozambique. Isusu kuMozambique. Tikutadza kuwirana newaningina kuti tiende kuMozambique. Zvisinei baba saka todii. Tikabika doro. Takabika doro. Tikabika doro. Uyu ndo pakataka kutafuzwa kuti iye uyu mukuru. Takaba kuti vachindira nekicheni yese. Ini nangu mambo ndisingaendesi nyaya imberi. Uyu munhu ari kuti ndiereko. Kutaura chokwadi kubva pana uyu kutendera kuti vanenge mambo. Uyu asi baba wangu. Ngozi ari kutaura zvinhu zvekunyepa. Kubva kwekutanga kutaura zvinhu zvekunyepa. Ini ndakagara muchipatara baba for 23 days. Ndibva ndafunga kuti mukadzi wangu pisi anongonzi murui. Why? Ndombonyepa ini kuti ndaona nyoka yabva kupinda madziro. Munhu wandakanyepera ndikuyu. Akabva anditi amukoma. Musi wacho iwani muchipatara bhukwadi yaita kuva 23. Wakafa vanhu vese vakasandira. Ndikasvika ndimuni nandiponi. Una vanhu vese wafa. Zvikazi mukoma amufi. Vanhu vamubvinawo kumuchete baba. Vanobva kwavo. Ini kana muchifira muno kana Mwari ati munofira muno. Kana muchibuda munobuda. Ende zveshe vandakabuda. Ndabuda aka ndopa ndakasvika namai bva wabudirwa zvikanzi nyoka yawakaona aka. Ndini ndakadini. Ndibaba wako akaita kuti muone nyika. Nyoka iyi. Ani muri kuona. Taenda kwaSabhuku. Paanobudirwa kwaSabhuku akubudirwa kuno. Ndakamubvunza paSabhuku. Iwewe kana uchiti uri baba wangu. Why uri kunyepa? Akataura kuti mai wako ndiye akatanga nazvo. Ndokuti chiko. Uyu munhu asi baba wangu. Uri nyepa munhu. Bosi tanga baba wangu. Taseka ane division takadaizwa. Anichaona nini hama dzangu idzi. Ndokuda kuti wakarura muroi. Ngatifambe hama dzangu tione kuti kana ari muroi mukadzi uitiziva waruramba. Iyo zvirutaurwa zvokunzi tezvara akauya tingataurani. Pakaenda nyaya kwaSabhuku Maura. Sabhuku Maura akati handidi kutanga kupinza nyaya yemudaro. Chimbonogarisana naye mutaudzana. Muwirirane. Tikazama kuda kunganidza vaningina vachinzi hapo waripo. Wachiramba kuti titaure nyaya. Ende nanhasi kutaura chokwadi hapana mutombo ndakana ndiona nevana vangu zvese. Uyu. Takasangana naye takaparadzana 2022. Takaparadzana naye musangana naye musi mumwe old west kupera mwana. Ndobva anditiza uyu. Tiza kupinda musango. Chii? Mwana ndikaonana naye futi. Ambuya makadii. Kutaura chokwadi mambo akareba Facebook na mai wangu kutiza nikuri kudii achitiza achienda. Takachekuta kutize. Kubva musi iwe takati handichamubazisa. Ndikandisiya nangu naye. Akandiona anonditiza. For what reason kana ari baba edu akaurawa? Ende on top of it ava ndo vakauraya. Sei wasiri kupfukirwa? Takupfukirwa isusu tichivengana vana vanyamunhu tega. Mambo ndanga ndiri kukumbirawo. Dai makwanisa kutisawo pane munhu anoona uyu njani. Asi baba wangu. Asi mbori baba wangu pamunhu. Ini ndindakaiga baba wangu ini. Uyu asi mbori baba wangu. Munhu ari kuisa division ari kuda kutirwisanisa. Uri kutotiparadzanisa isusu sehuku munhu. Is not our father. Tibatsirei tizive kuti ndiani. Masvita mama.
ndiri mwana wababa wari kutaurwa nezvavo kunzi vakaurayiwa. Pakasheka baba wangu was 1995 ndasati ndanyatsokura ndachiri mudiki. Mai vangu inenge vairapa. Saka mama vakanga vabuda vachienda kudoro. Pamba pakasara pakasvika vaenzi vaida kubatsirwa namama. Inini ndini mwana akatumwa nababa. Nehanzvadzi yangu baba ndo last born yemba medu. Kanzi teerai mama wenyu vaite sei? Vauye kumba kwaita vaenzi. Ndikabva ndabuda inini nehanzvadzi yangu tikaenda. Tikasvika tikaudza mama zvatatatumwa natete. Mama wakati alright ndiri kuita sei? Ndiri kuuya. Wachibva vatenga doro ravo. Saka chitengeso nowachikoina chataurwa panapa. Wachibva vatenga doro ravo rikapimirwa musikadzi. Zvikanzi chitakurai doro iri munofanira pachi? Baba wenyu ndiri kuita sei? Ndiri kutevera. Inini nehanzvadzi yangu isisi takaenda nedoro kumba. Rakapimwa padhiromu takatarisa. Tikapuhwa doro tikaenda naro kumba. Tikasvika tikaripa tete. Tete vakangodzvuta doro iroro mbichana wachibva warigadzika. Mama wachizouya wachibatsira vanhu wavo wange wauya ndobva varara. Mangwana wacho inini namama takamuka tichienda kumwe kwatakaenda kwataitira chikwereti chamama chemunhu akanga asina kubhadhara chikwereti. Zvakasara zvakaitika kumashure inini handizvizivi. Asi ndo pakatanga baba kuita sei kurwara. Ini ndakatozoziva papa kuti tete vari kuita sei vari kurwara. Vakarara vachirwara musiwo. Kuti nyaya yenyu yakatorasika. Because iwewe ndiwo wakaenda doro. Nehanzvadzi yako. Mukasvika mukapa baba. Baba aibva adzotora. Ndobvaisa doro ragara. Hapana shuga yemurora. Pane shuga yemurora here? Mangwana mukazobuda futi iwe namai muchitenda chikwereti. Baba kuti akasara achimwa sei doro? Hamuzvizivi. Titesa ndisi waini kuedza kudai. Ini ndoda munhu anotaura chokwadi sendizvauri kuita zvinotaura chokwadi sezvawakaona because usataure zvausingazivi, usataure zvekunzwa, usataure zvekufungira. Taura zvaunodii, zvaunoziva. Like zvamuri kuti munokutaura chii zvamunoziva kuti inini nditi akabva nedoro inini ndikasvika ndikapa baba. Saka ufuitika kana first sip yakaitwa nababa wenyu doro racho ranga rabva mumaoko enyu. It means ndimba kauraya baba wenyu iwe nehanzvadzi yako muri tu. Ndo zvazvimureva. Because hatichazivi nawo kuti chakauraya baba ifirst sip here. Ishuka here yakazoiswa nemuroora. Kana kuti chii chakaitika. Ndo changa chine poison. Kana hatichazivisi because munokona zadao ndikubatsirei. Mukazwa patanga kutaurwa. Handisi. Baba wataura kuti doro rakauya. Nani? Baba wati doro rakauya nani? Mazwa? Doro rakauya nani? Ndikasvika mukadzi ubva ndipa chii? Ndobva ndati nhasi handisi kudini? Ndobva ndaridini? Ndarichengeta. Azozvataura? Arichengeta. Ndobva ndazokumbira chii? Kune chii? Ndobva ndazomwa chii? Aizvataura. Ati musi wacho ndo pakamwa doro. Achingopedza kumwa doro iroro kubva atotanga kurwara kubvafa. Asi zvataurwa apa zvakasiyana. Because aruzi baba auri kuti chakaine doro rababa. Tikamupa baba aibva pasipi. Ndobva achengeta doro. Mangwana acho makuseni vatafumana mai vatabuda kucheka chikwereti. Zvokuti chakasara chiitika hapana. Meaning baba haana kufa instantly after amwa doro. Ndo perfect number chi? Number 1. 2. Baba akazofa 3 days according kune awo. Kuti baba wakatomwa doro wakararazve. Day number 3 ndo pakazodaidzwa na 2 AM namai kuti baba wadini warwaridza. Ndiwe kuzotaura kuenda. But iye iri kwacho kuti imani. Iri kuri kuti ndakauya ndakapiwa doro nemukadzi wangu. Ndakumbira doro kuchi, ndapindura shuga murora. Ndaisa shuga murora, vandadini, vandamwa. Chikupedza kumwa doro riri vandadini. Ndikaona zvinhu zveyero. Ndikaona zvinhu zveyero neblack mchi. Imama enda kotenga doro nokaona zvinhu zveyero. Inini handina chandakaona mudoro. Postmortem
pakafa baba panonyorwa cause of death. Cause of death certificate abarira ipi? izvozvo zvese handizi bosi pamakore vaindakanga ndichiri mudika asi ini ndafara kuti iwe wataura chii ndiwe munhu wataura chokwadi chezvakaitika mafambiro akaita doro chaidai mazwa ndikubvunza bvunza dokutanga doro riri kutangira pana mai mununzwa mese muri kutaura sidoro riri kutangira panani andizvo asi mai vacho hadini hapa because mai anofanira kunga rutitaura kuti mai ndizvo here titaure chaizvo zvakaitika wakaenda nedoro because wanaona kuti tisu takaenda padhuramu rinoitwa inonzi fractional distillation is fractional distillation handiti ndiyo inoitwa kapapa patototo kuti ichibikwa katinga madhuramu anenge ari pamusoro paizoitwa machira ichidripa ichidini ichidzika ichidodo yozosvika yoita clear white yozosvika handizvo is fractional distillation ati ndochiwandika yanipa so akambura zvinizotona wana wari kuti chii tisu takaenda padhuramu racho rikadirwa takadii takatarisa tikabva tikaenda naro kuna baba tikasvika tikapa baba wakadini wakati tipi ndobva wavhara ndobva waisa pasina mangwana awa ndobva wafumotera chikwere tina mai which means tutaura kuti baba tautaura nezve amazuva manganai za 2 days baba asati adini awara but baba uri kuti baba uri pandakandomwa bva ndatorwara ndokumbirawo kupedzisa tsanangu pedzisavo isusu pamukatatera chikwereti namama ndopakazosara pachinwa doro rakange rasara saka zvakasara zvichiitika inini handizvisive semwana ndiwo musi wakatanga kurwara tete vakarara vachirwara mangwana acho tete vachibva wafa vairwara mudumbu ema wakarwara wakabva wamuka vachizofa mangwana acho navakazofa kwakumanheri makwana but vakange musi takamuka isuti chinokutera chikwereti ndo musi wakasara vatinga doro ndo musi wakatanga kurwara wakarara vachirwara wakaswera vachirwara wakazofa mangwana acho manheri wakazofa musi wacho uchimangwana acho manheri which means kuti doro ike baba wanga wane 3 days havana kuita 3 days is day 1 musi wauya doro day 1 pamakaenda doro patauya nedoro handite day 2 pamakaenda kuchikwereti vachinwa tatera chikwereti ndora vakatanga kurwara asi kufa idei day 3 ndopanechi ndopatoda kuti ngatibatsirane kuti yanga isi instant chi deadby saka kubva ipapo mambo takararama mashoko andanzwa panapa ekuti takange tichikonana nemuroora wangu ndatanga kumanzwira pano takararama kubva ipapo ndofunga kusvika kuma 2017 2018 kana kuti 2019 ndanyatsocherechedza ndo pakazobuda baba vachitaura kuti ndo mafira avakaita sei avakaita vabuda baba vachitaura kuti ndo mafira avakaita inini ndinogara kwarara ndigere kunoko ndakazonzwa kuti kwauya samoni iri kunzi vanhu vari kudiwa kwasabhuku zvakaitika kwasabhuku handigoni kuchitsanangura nekuti ndakange ndisiko handina kuenda kudarira kwasabhuku but manzwiro andakazvida ndekuti kwakanzi sabhuku vakati nyaya ipanapa ini handigoni kuipedza ndakukupfudzai kumberi saka zvatakuita ndezvekuti takukupai tsamba yekuti muende kumberi kunowa kwaishe vamhan'ari venyaya vakati vachazodzoka vachitora tsamba havana kutora tsamba musi iwoyo vakaenda nofunga vakatonoita gore kana nezvinoraudzira vasina kutora tsamba kwasabhuku ndobva tasongonzwa takunzi takudiwa kwasi kwaishe inini ndaivepowo patakadiwa kwaishe ndakaenda kwaishe taenda kwaishe vakatsanangura nyaya yavo semasanangurira vazvita panapa mudzimuka budawo ukataurawo semataurira vakundozvita iwoyo ishe vakati zvene handigoni kumanikidza munhu kubvuma mhosva kuti ibvuma kuti ndindakauraya zvichida usiwe wakaita sei wakauraya zvichida ndiwe wakaita sei wakauraya saka hatigoni kukumanikidza zvatakuita ndezvekuti imimi mese chizogai munotsvaga mari kana matsvaga mari mouya panapa ndokupai tsamba yandichakupai ndo ichakulidhai kuenda kwamuchaenda munofanirwa kunosangana nen'anga 3 nemaprofita 2 vanhu ivavo ndo vachatibudisira chokwadi pachena kuti chii chakaitika pakufa kwemunhu tikati zvakanaka tese tikabva tadzokera mwanga ari 2021
tese tikabva tadzokera kudzimba. 2022 ndopandakanzwa kuti kwauya kamunhu ranzi vamwe wenyu vauya vati tagadzirira chiuya ichite sei tifambisa kawano uyai musi wa 29 January mutore tsamba ichakulidhai kuenda kwamuchaita sei kwamuchaenda vata zvakanaka. Inini ndakasimuka kwaRarare uri musi wa 28. Ndasimuka kwaRarare uri musi wa 28 handina kuzokwanisawo kusvika nekuti ndakabva ndasanganawo netsaona murudi ndikapinda muchipatara. But vamwe vangu vaenda vakasvika nenguva yakanga yatarwa naIshe kunzi svikai muzotora tsamba. Vanhu vakabva makuseni kusvika manheru varipo vakagarira kuti vamwe vachauya, hakuna vanhu vakauya. Kusvika hanzvadzi yangu yatengera Ishe airtime, vanzi naIshe chindipa airtime yekuti ndinzwe kuti kwa vamwe venyu vachifambisa sei. Ndokutengerwa kwakaitwa Ishe airtime, ndokubva vafona vakabva vadaiwa vakanzi izveni isusu takundikana kuuya nekuda kwebasa. Basa rakaita kuti vakundikane kuuya tumbai surprise. Hanzvadzi yangu ndozi vachita zvekutengesa musika, anova ndiye akafonerwa akadaira foni, ndozi vachita zvekutengesa musika. Saka takundikana kuuya nekuda kwekuti chi tarambidzwa kubasa. Kwakwatoo kuma4 kumazuva rovira semanzwira andakazviita. Kubva ipapo 2022 hatizivi kuti vanga varipi vachiitei, vakangotiziva. Hapana munhu akataura nemunhu kana kuzombonzi vadzoka kwaIshe kuti tazouya kuzotora tsamba yai kuti tichienda kwamakati tiende. Hapana munhu akaita seizvozvo. Ndakuzoshamisika ike zvine zvitakungonzi maakudiwa kwamambo. Ndo maziviro andinoita nyaya yai mambo. So it means nyaya musaishayo makaitanga mhatadza uipedza sakaida ungopedzwa kuzi muri kufungirana ereki uchipoera alright uripo right chantoda kuti muite toda kuti muzive kuti sei ereki ari kuchinja kuti nhasi ari kuda pane uyu mangwana akuda pane uyu, nhasi ari kuda pane uyu, mangwana ari kuda pane uyu. Izvo zvinofanira kuzikanwa. 2 ndazombotaura nyaya kuti makati kuda kuenda kuMozambique handiti sei musina kuenda kuMozambique? Hatina kuenda mama. Pane pandachida kuti nditaure. Iyi hanzvadzi yangu ndiye musikana muhombe mudiki. Muno mudare musati matopinda imemishe mataurwa nyaya yekuti musataure nhema. But iye ari kutaura nhema pamberi pedare. Hazvina kunaka izvozvo. Handidi hangu kutaura kuti ari kutaura nedzipi, but kutaura nhema pamberi pedare hazvina kunaka. Sezvo ari kutaura apa zvokuti doro rakauya ndini ndakauya naro pakadaidzwa wene ndezvokunyepa mama. Ndaivapo ini avanga vari vana vadiki vesa. They were young. Munhu ataitotarisa kuti anga akura ndeuyo neuyu. Uyu anga asitori vanga ari kumurume wako, uyu anga ari kumurume wako. Uyu neuyu vese vanga vari vana vadika. Hapana kana mwene akauyapo. Ndiye ndaivapo ini. Handingadi kufarira kuti uyu auraye baba vangu ini ndofara. Ndinofarirei? Ndaivapo ini hapana mwene akauya. Kana zvari kutaura kuti Ishe vakagarapo mukavabvunza. Takatouya isusu. Tezva rakauya ndakadzirira mari ndanayo. Vakadaidzwa vakasauya. Ini ndikasvika pakuzobvunza mambo, imimi Ishe sei? Muri kuti vanhu ava hamusi kuvaona ivo vanhu mamuchitaura navo. Ishe vakasvika pakuti makono wandituka. Ndo pakamisirwa nyaya. Makono wandituka ndakauta kutuka ikuti kuti Ishe kanzi wandituka unofanira kundiripira. Nyaya yakabva yamira ndikati handiripi bhozi handina kutuka. Nyaya yabva yamira kubva ipapo kusvika inini ndazoona ndikati okay. Nyaya yamira nokunzi inini handina kuripa ndika. Chireka ndiende kwaShe panoenda kuripa. Muna January this year panoenda kwaShe. Ndasvika kwaIshe ndauya. Nyaya yangu iya. Wadii makono ndauya makati $30. Ndauya naye $30 vakati aiwa mbudzi dzedare dzako dzichi 50. Vandapedza 50 yangu. Mambo ndandiri kukumbira Ishe kuti hama dzangu dziuye pano dzigare apa titaurirane tisati tafamba naanatezvako. Ishe vakati mira ndinoona wadaidza isa $25 yedare vandaisa $25. Vanhu uyai vanhu havasi kudini, vanhu havasi kuuya. Ishe zviri kudini Ishe vanhu vazvikanzi ndiri kuvafonera ndatumira Samoni hanzvadzi yako iya yazodai ikadai. Ndofunga ndakafamba almost 3 times ndichienda kwaShe ndida kuti ndiona sangane navanhu vazvaramba kuzosvika avo vati aiva muri kutambanisa takuendesa nyaya kuti takutondochinja nyaya iende kwamambo. Kuti zvakanaka hapana chandinoramba. Right, I think chamuda muda kuti muzive chokwadi because chokwadi chatimesa muringonongedzana because ainoti ane mavisions anokwana 5 umwe naumwe wese uri kuziva kafiri wakaita baba. Izvo zvezvo kuti umwe naumwe ane vision yake kufa kwakaita baba zvinondiratidza kuti pakati penyu pana ari kunyepa.
pana ane chinhu chekuiga, pana ari kutsvaya kuigiridza something, kana pana ane kamotivhi kake kaari kuda kudai kaita seutoro. Because you can't be telling me kuti mese kamuri wanai munhu wani, mese muri kutaura zvakasiyana kafiri kwakaita ubonye. Mukadzi wacho watikuda wacho wababa wacho unofanira kugara tichitaurira mashaya kachidoko kekuti atakurwa here kana ine makumbo. Plus mukadzi wacho aronzi anorapa, haana here kugona kuti abatsire kuti murume wake asuke aende korwa. Kusikana achirapa munhu akatofefetedza murume akatoenda kune munhu wake anofanira kunge anorapa nhova chete. Mwana wati mai unorapa ishuwa here kuti mai unorapa mai vanorapa ndikodoko unorapa nemudzimu here kana nei vanotobudirwa mashaya. Saka sei yarutadza saka agone kuti mwana uyo aende kwamasvauri aende murume wake nyoka hura yezvirume. aiwa akusudzidza ndoziva kuti shaya rake ndiri kumusha kwake here kana ndiri kumusha kwai kwenyu, ndiri kwamakondi here kana ndiri kumusha kwake. Saka rinei nezvemakondi. Ivo vakomana vanonzwa kuti vakomana vasi kuda kubatana namukoma ukaisa zvinhu, sei vasi kuda kubatana namukoma machingi pamusoro wechangameni nyaya iri kutaurwa apa iri matauriro ari kuita mukoma matauriro ari kuita mukuru ndiwavo chaivo chaivo, asi ivo manje pamatangire akaita nyaya sematautsanagurirwa zvaitwa apa kuti mudzimu wakabuda vanhu vabva kumozambique, ivo wakabva vazvitsaura, wakabva vazvipa mugara wekuuya padhuze nesusu, zvokuti zvataura mainini ava kuti takamuka usiku tichienda vanga vachitopuwa maadvise neava because tabva kumozambique isusu takanorara muimba 133 avo vanga vachitotaura navo pamameseji kuti munogona kurohwa panapa simukaimite sei muende. Avo vakamuka zvishuwa vadini vakabva vaenda. Saka isusu vose vana takambozvipawo mubvunzo kuti isusu baba mameseji amukoma akawaona sei tatakarara pamwe chete. Saka waidongorera fone aiwa kwete ndaidongorera waitonyora ndiri pasaidi pavo iwo vari pasaidi pangu waidongorera atitangaunyeba akamukona nyaya dzeki nyaya dzeki akuna zvadzinosvika chamuri kuda wana makoni chamuri dai muda kubatsira chete muda mwana kwaigwara ristraight rechokwadi notize kunyaya murisai kuda and the reason why maona mai asina kuya, the reason chaichai kuti mai asauya inyaya kuti mai enyu aizorira amaisatiasari vaitodawo kuya isusu tisita tisina mari. Saka ndikakupai motikari izvo kuti munomutore munomutore avamboramba vanotouya vanouya avatomboramba kuti chatuda doti nyaya ipere kuuya vanotouya chatototi vasare isusu tisita tisina mari zvakaitoko chinosvika panapa but kuuya vanotoda avatomboramba patakapedzisira kuenda kwaishe takatotsvaga mota tikaenda navo. right chanduda right noite sei kwenyu ndepi nyamalo aizvaitwa takambovatovanga vasizwa zvakanaka tiri apo panoti pachakonda apa chakonda vaikuisa right kana kuti endei pai chimbomira endei panza nditore mukomana ende kumutora endei panza muende panza endai muri panza ereki chimboenda hako